Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano nasi pa Teachcatch MTV zvakare takabatana nechibanda media apo patasvika padare pasekuru tikati aiwaka tine vamwe vanhu vari munyika vane mibvunzo yakasiyana siyana yavanenge vachida kunzwa kuna sekuru. Saka nhasi tavana mukana tikati aiwa sekuru timboitawo hurukuro nemi muchitiudza kuti mabatirwo anoita nyaya dzechivanhu kana kuti kurapwa kunoita nyaya dzechivanhu zvinombofamba sei. Saka nhasi ndinawo panapa Director Tabs Sekuru Musundagore, right? Regai ndimbokuendesai kuna Director Tabs tisati taenda kuna sekuru. Right. Kunzwa kwamaita kazhinji kacho ukaona madirectors azoenda mufirimu ziya kuti panenge paine nyaya dzakaomarara dzikuda kubatwa ipapo. Nhasi tine chamakuru wangu Sekuru Musundagore. Saka zvimwe pane mumwe munhu asinganzwisise nyaya dzechivanhu ndomukana uno kuteerera video rino zvakanyanyisa uchinzwa kuti zvinofambiswa sei kubva kare zvakatangira kupi. Tichabvunza mubvunzo dzakawanda dzinongera dzibvunzwa navazhinji. Pane mumwe asingazive asi anoda kubatsirikana ndizvozvo. Saka regai tichingopinda titangane kuna mukoma T1. Right, tinotenda Director Tabs. Right, regai tichiisire mukana kuna sekuru watanga wambochingamidza vazukuru vavo tochipinda munyaya yedu zvizere. Makadi vazukuru vangu vari kunyika dzakasiyana siyana nevazukuru vangu vari kunyika dzekunze. Sekuru Musundagore vari kukwazisa zuva rasi kuti kwamuri kuri sei vazukuru vangu, mhuri dzedu dzese dziri kurarama zvakanaka here? Imimi vazukuru vangu upenyu hwenyu neutano zviri sei kwamuri ikoko vazukuru vangu? Ndo mashoko andireza kwamuri vazukuru ndichikukwazisai ndinoti aiwa Sekuru Musundagore havana muzukuru wasingadi. Ndokudai mese nekuti ndimi vazukuru vangu. Zuva ranhasi ndatsikwa nevaenzi vati vada kuti tikurukure pamusoro penhau yenyaya yechivanhu. Ichokwadi. Aiwa tinotenda sekuru nekutaura kwakanaka. Right sekuru, tochipinda munyaya yedu. Nyaya yedu sekuru ndeyekuti tinoona vamwe vanhu vachibika doro wachiti kana kuti tiri kumutsa mudzimu. Ipo paipai sekuru ndoda kuti ndipanzwisise kuti chii chinenge chichimboitika. Zvinofambiswa sei paunenge wachiti tiri kubika doro, tiri kumutsa mudzimu. Chii chinomboitika ipo paipai? Nhau yamunguzara panhau yechivanhu yakamira yakadai kuti kuzoona munhu agonzi ane mudzimu munhu akusvikirwa. Hazvitangi iwe muridzi zvinotanga kuya kwauri wehope dzichikutaura kuti dzichikupa mhando yemachira angadiwe netsvimbo dzingadiwe. Iwe semunhu wenyama hapana chaunenge uchiziva panguva ipi? Panguva iyoyo kuti vanouya pauri chinonzi mudzimu munhu akafa mukati memusha aita mabasa aaita. Saka mabasa aya kana munhu achinge afa mabasa aya haarove vavariro yemhepo inotizvo ini handiendi ndinodzoka mumusha kuzochengeta mhuri yangu yandinenge yandinenge ndakasiya. Saka nhau iripo ndeyekuti tiri panhau yemudzimu ndopanoda kana patsanura ndizvozvo kuti uzonzi munhu une mudzimu imhepo inotanga kuya mukati mauri. Mhepo yauya mukati mauri ine ichitaura maitiro anenge ichiita kusvika kune vapenyu kana panyama pako apa ine mabasa mamwe inenge yakungoita kana zvimwe zviratidzwa kuhama dzako dzinenge sedzako zoti pane vakusvika pauri. Zvadaro iwe ndakakuinga nemhepo iyi uchirota machira unofanira kuudza hama dzako ndiri kurota zvakadai kuti pauri pane vanenge vasvika pauri. Vachinge vasvika vaya vemumusha vanozogara pasi vokumbira voomberera kuti ndo zviri kubva kumwana vekumhepo kana vari vekwashumba votaura kwashumba kuti zviri kureva kuti kudii panguva ine manje nemaoko zvavanenge vachiomberera kana riri dzimu rechokwadi rinenge rakauya nekuti ndo parinouya richibatwa netsitsi nehasha dzekuti chii chiri kuita kumhuri yangu. Ndo paona panguva iyo vakuru vachiombera mona mwana wezvakare asvikirwa itanga kutaura mazwi mahombe asingataure mazwi ese. Ende achitaura zvakare anenge aine dzinga reuyo akaenda kare akanga ari mumusha menyu akurondedzera maonero aari kuita ari kwaari ikoko. Saka kuti mafambiro akaita kubvira panguva yamo kunoti panguva yamunoviga paipa munoviga nyama asi hamuvige mweya une mazwi waitonga pamunhu. Zvinovigwa paye muromo waitaura nenyama ndo zvinovigwa pasi kana munhu achinge afasi. Mweya unoramba uchenderera ndounozodzoka zvakare wopfeka pamunhu. Mumwe uchinge wadzoka unotanga kutaura mabasa awo nekuti inini pandikaenda ndakanga ndiri mushanu. Pandikaenda kana panguva yandikanga ndiripo ndaichengeta mhuri
Alright. iwe ndauya pauri chichengeta muri dzipi muridzo chivhumbamira mumwe nemumwe kwaari kupi kwariko uchichengeta saka nawe iripo pamudzimu yandiri kuedza kutaura mudzimu haisi kuti iwe wacho wakasvikirwa nemudzimu wozvitundumadza kuti aiwa ini ndini musundagore ndakapenga handigoneka Alright. Sekuru ndichaita mubvunzo muri painawo yamanga muchipatsanura yabvunzwa namukoma T1. Kune vazhinji vari kutaura mazuva ano vari kutiwo manjuzu. Saka ndoda kuziva kuti musiyano uripo pakati pemunhu asvikirwa nemudzimu vatiri kuita nemudzimu nemanjuzu, nekuti uri kunzwa kuti vasikana vari kuzoenda kurwizi vonobikwa nenjuzu. Iro kuti njuzu yabva mumvura ndo ichagara pavari ndo ichatanga kubata basa vari kuzopedzera kuita matare. Saka musiyano wacho uri papi wemunhu tati mudzimu sekutaura kwamaita munhu akafa azomuka ari pamwe munhu kuti abatsire nyika handiti ko vari kuzoenda nerweseri kumvura vati ndagarwa nenjuzu ndakurwa matare. Musiyano wacho uri papi sekuru? right ndingangotaura ndichiti mudzimu wenjuzu kana uchisvika hauna matare nekuti imhepo inogara mumvura. Iwe ungataura here mazwi muzukuru ndakakunyudza mumvura umo ungakwasotaura mazwi here uri pasi pemvura muzukuru wangu iwe uri pasi pemvura. Mudzimu wenjuzu mudzimu unogara kupi? unogara mumvura. Mudzimu wenjuzu zvaunoita unorotsa mishonga pahomwe yakuita sei yauri kushiva nekuti njuzu mudzimu unoziva mishonga yakawanda. Mudzimu weushavi ukaona munhu achiti ndine mudzimu wenjuzu ndiri kuita matare kunyepa ende matare emudzimu wenjuzu haataurwe nechivanhu mutauro wandikutaura naupi uno nekuti njuzu hasi dzemuno ende zvakare mudzimu wenjuzu uyo mukutaura mudzimu weushavi kuvanhu kadzi. okay muri panzwa ndo zvakafanira kuti muzukuru wangu iwewe una kudana nemumwe musikana utoona pfuma yakutanga kufamba zvakanaka paundoramba nekudana nemumwe pfuma yatanga kutoshaika nhamo yotouya futi pauri nokuti vanhu kadzi ava vachifamba nemudzimiri kushava iri pavari. Kune inosunga mari kune inosunungura chi mari. kana muri mukati memba kukombererwa kusvika kokoyogeyo baba namai varimo ndovanotsigirira makomborerano awo asi nhau yandataura ndekuti mudzimu unonzwe njuzu hautaure matare. Njuzu dzinokurukura dzeke kana dzinge dzasvika basa remudzimu wenjuzu kurota mishonga richitambidza munhu mishonga ine chokwadi. Unorora ndakubvunza imubvunzo kuti iwewe ndakakuisa mumvura muzukuru unokwanisa kundimhoresa kuti makadise kuri musvinagore mumvura mukanwa munozara chiyumu munozara mvura. saka mhepo yamukutaura tiyabva kumvura muri panzwa. Saka kana dziri hurukuro dzemudzimu iyi vanokurukura vege vachiudzana nhau dzavo. okay mapanzwa ndisaka muchongana panoridzirwa mudzimu yenjuzu panotodaidzwa madzisahwira ane mudzimu akafanira ipi ndiwo vachakwanisa kukurukura nesahwira vavo. aiwa tinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka zviri kubatika. ndati haukurukuro uri pasi pemvura juzu ndesaka muchiona nhau dzemudzimu wenjuzu dzinoitirwa futi kumvura. Kana muchida rimwe sonzo rimwe zuva tozoenda nevane mudzimu wacho ndobva ndati muzukuru kana uchinge wasvikirwa wapasi apa nekuti tavadaidza kare dakuti umhuri sekuru musundagwe uri pasi papi uri pasi papo kana chasvika jira kuti panonzi njuzu yasvika ndesaka muchenda kana mudzimu weutuya panodirwa mvura pasi so kana munga wemumba nekuti unotamba nechiweyo nene mvura. Saka ndatizvo mudzimu wenjuzu makwana mudzimu wenjuzu unotaura matare achanzwika nevanhu panyika aiwa ndiye akutotaura munhu wacho. aiwa tinotenda sekuru right. sekuru tine vanhu vari munyika vamwe vanoenda kuchechi toda kuti tinyatse kupatsanura tione kuti kana bhozi munoziva kuti vamwe vanhu vane belief yekuti munhu akaenda kundobatsirwa kuchiwana aenda kundorombeswa. Vamwe vanhu vanoti vanobhilivha zvechechi. Saka sekuru ndoda kuti mupatsanure ipapo kuti munhu akauya kuna sekuru musundagore achibatsirwa arombeswa here. Nhau iripo ndeyekuti vapanyika vagara vanoshora hatingavapedzi kushora kwavo handiti. Nhau iripo ndeyekuti munhu kana achibatsirwa handitika panoda kushandiswa nzira dzakaita sei
Sakanaka. Vamwe vacho kumachechi zvakare ndivatanga kushora ana sekuru. Ndizvozvo. Andimbonzwa. Asi samuna zuva rimwe chete ramukambodzwa sana sekuru tichishora maprofita. Sei tisingadaro? Tinoziva kuti iye akatuma vanhu ava munhu mumwe chete. Nekuti nhau dzese idzi ndedzamusika vanhu zvinoreva kuvandiwa Mwari. Ndiye Mwari akatuma ngirozi, ndiye akatuma mudzimu. Zvinhu izvi zvakatumira kuzochengeta vanhu panyika tichirarama. Nekuti Mwari achinosika vanhu, akasika vanhu nematambudziko futi akabvatira mashure mevanhu vapi? Mevanhu ivavo. Zvakangova kuti vakagadzira motikari dzimuzukuru idzi. Vakati dzasvika mapasi akatanga kutungamira. Okay. Nokuti vakaziva kuti imwe chete ndongofa zora yasvika. Ndizvozvo. Saka zvinhu zvose zvinofanira kunge zvapo. Saka Mwari zvavakaita vachisika vanhu vakatumira vaprofita ava nen'anga vakati chigarai mako. Right. Nekuti ndichasika vanhu vakaita sei? Vakawanda vachada kubatsirwa. Vachada kubatsirwa. Asi manje nhau iri kuzoitika nekuti vanhu tiri kubatsira izvo tiri kuzozvirova matundundu. Ndati Mwari ava ndezvipi? Awadi izvozvo. Saka pakadari Mwari anozvipedzera vatora chipo chavo vaenda nacho. Alright. Ndipo kusara ushanda yanyama. Anopanzwa. Nhau yakusvikira futi zvakare ndida kuti ndikuzivise. Kana sekuru vachinge vasvika. Right. Nhau dzinokurukurwa neni. Kana mhepo iri pandiri yasvika. Handidzizive. Imimi papa panyama yenyu. Handipanzwa. Haudzizive nekuti sei nekuti kune chinosvika pauri ndichinotanga kutaura. Ndesaka uchinzi iwo mudzimu unofanira kunge muturukiri wanapa. Muturukiri wako. Okay. Kana sekuru vachinge vaenda, muturukiri ndiye anosara achironga nawo. Sekuru muno maya muzukuru John wamabatsira asidarira John ranga chinzi zvakati. Kuita kuti iwe sekuru panyama inosvikira sekuru apa. Ndopo wakuwana nguva yekuchipira vadzimu vakuti tingabatsire sei John upi? John uyu. Haikona kuti sekuru tofonerwa. Vakutorwa matare nguva iyoyo. Vatosvikira kuti hana nyango vari mumotikari. Vatosvikirwa havana muturukiri kapo. Mukupaona sei pa? Zvabva kupi izvo? Sekuru wacho uya nguva. Rabhendi rakina nezuru ane imba vagachiridza kuga magitara acho. Chinhu chese chine muturukiri kana iJesu paaifamba. Ane vaimutira mashure mani? Mashure make. Vaizotsanangurira vanhu izwi riri kubva kuna mambo Jesu. Handizvozvo? Alright. Sekuru pane pamabata. Tichaparidzokere zvishoma. Pamati mimi kusvikirwa nemudzimu munhu akafa anosvika pamunhu. Tichida kuzama kufananidza sekutaura kwamaita imimi kuti muprofita nen'anga zviremba zvakatumwa kuzorapa vanhu naMwari. Saka musiyano wazvo zviri zviri tingauyisa papi, tingapatsanura sei kuti tikwanise kuziva kuti in'anga uyu muprofita uye musiyano wacho uri papi zvinonyatsofambiswa sei so. Nhau iripo ndeyekuti chakuitika mazuva ano hatichatonzwisa zvimwe zvacho. Unoona mumwe munhu musi weFriday akapfeka gemenzi. Musi wechipiri akapfeka ngondo. Muripazwa here? Kana ivo vakuru vanotara kana vapuwa nechikafu chaicho chavo. Famba nemutsetse mumwe chete. Nekuti pauchamhanya ukamhanya uchasvika chikafu chaita seiko? Chapera. Handisi kuzoti wabeya nguva uri kupafambisa sei. Asi sisi takatumwa namusondagore. Iwe atikanzi tipfeke ndo hedu. Ndizvozvo. Makauta kutopfeka chipori futi ziva kuti sekuru musondagore vakusanganisa zvinhu zvipi? Zvinhu izvozvo. Havachauya iwe sekuru musondagore vakunoshandisa nyama yavo. Hanipanzwa? Saka ndatizvo muprofiti nen'anga chinhu one. Right. Ndopaneda kuti mutaure ipapo ndo machinda ndati akatumwa naMwari. Ndati pakauya motikari dzatikafokadzira idzi vakadzigadzira vacho vakatanga vatumira mapatsi nokuti vakaziva kuti imwe inofa zuva ripi? Zuva iroro. Saka Mwari achinosika vanhu panyika akakanda vanhu ivava. Ndisaka munoona vanhu vachiveva vanhu kuwanda sei. Munoziva kuti kuti n'anga dzemunomudza munoziva imingani kuti musvike pa200 dzinoisa kuti mudziwane. Ndizvozvo. Nokuti vanotumwa vari vashoma. Kune vamwe vanozozvituma vega ndivakawedzera namba. Sekuru tagara tangotsimbidza. Tinoziva sei sekuru kuti uyu akazvituma ega. Ndezvipi zviratidzo zvatinoona? Hazvinetse kuonaka. Nemabasa akanenge achitoita motoroti hapana kuri kuendwa. Bhasikoro repajimu. Unofanira munyika kunzi takabatsirwa kupi? Iko kuyo. Ani munokwena musondagore mota dzinotengerwa nevazukuru. Ndizvozvo. Inoita mari motikari muzukuru iyo. Iyo yakatengwa 48. Iyo yakatengwa 33,000. Ini yakatengwa 40. Nevazukuru.
kuri kutenda kuti sekuru tinotenda nebasa la tenda sekuru makatibatsira ndati mbiri yako yomo auzvifambise wega unofambiswa kana koma macheso makambona chitendera pa chitizo ndiri macheso ndise pa number 1 aiwa zviti vaniswa nevana nekuti vanoridza magitara katazo yavo anonakidza vanhu saka chakanaka muzukuru chinozvitenga chegani ndizvozvo neimwe nyaya futi andida kutaurira mazukuru iwe unoona sekuti iwe motikari yako yafa right kana kuti iri kurwara anomuzwere woenda kwamakanika wotora mota dzakafanana neyako pane 35 dzimwe dzakatopaka kudhara dzimwe dzatova nemazuva dziri ipapo dzimwe dzatova nemakore chotanga kupinda mupfungwa mako chivo panogadzirwa mota pana iwe itongoziva kuti yakusara ipapo mumwe munhu akandibvunza ndikati kusona kure ndonzi wanzi unogona sei uchinzi unogona kati aiwa wakambona paine murwere pana ndorapa vana vangu vachienda vachinopora vachingopupura sekuti akapora vachidzoka nezvipo zvani nezvipo zvavo wakaona vasvika neredhi yako makare vachana nedzimwe dziri kuseri ziva kuti mawana zviri kunetsa kumutsa kwadzopapi ipapo asi kumutswa nekukasika iyo kana makatendera nemakamera ko hapana pamwe muzukuru ari kuzvika ari pana kana akazvimba dumbu nokuti ndokupurisa zuva raunosvika uchienda kumba kwako asi handisiri simbairi handisi rangu iri ndiramusunda gore ndozongudzwa nemazukuru nzaiwa kamuri kutendwa panze apa vanenge vakutaurira nyama yani nyama yenyu nekuti ndati sekuru pavanosvika vazive ndau dzavo akwati unongoti changu pawafona hano muzukuru ibva watotaura nyaya yako tipedze ipapo mavaomberera nguva yekuti vauye nekuti mudzimu pachi vanhu unopinda mudare mavo mouomberera wosvika tautira kuti mubatsire muripi kana munhu paanopinda mudare chekutanga kumubvunza mutupo kuti mutupo yenyu gobatira pazviitiko zvamuchange muchiita panguva ipi hakokuti muzukuru apinda mudare dare rakanyosumuka kuti rakangopedza kumborisa sekuru dare rakasumuka ndopakuzorwa dare risiriro aiwa tinotenda sekuru right sekuru ngatitarise isiso mhuri dzauya pauya mhuri dzauya wari kupokana hawatsi kunzwisisana kumusha uko kana kuti pakati pavo pangadaro paine munhu ari kufungidzirwa kuti akabata urombwa huri kuita kuti mhuri dzitadze kugara zvakanaka so munhu uyu mhuri inoitwa sei anotaurirwa here kuti uyu ndiye ari kukonzeresa panobatwa sei ipo paya right nhau iripo mutemo wedu wenyika ine unoramba kuti munhu anange munhu kuti uri chiwewe uri muroyi kana iwe une simba ushandisa katsvimbo dzako woburitsa ka vanhu vava nemunhu woona kuti ndiye angaita sei uyu ndiye ngachidora mapedza zvakare tomupa tsvimbo yedu anotora zvinhu zvako waya nazvo papi waya nazvo panapa ini handiwanzoenda mudzimba dzevanhu unoya wega nezvinhu zvako papi ipapo panapa okay indoko kutuma netsvimbo yangu chete wotora chete zvinhu zvako zvirumba kwani zvirumba kwako ndokakupa tsvimbo yangu isimba rangu matakura nese mukudzoka makatakurana kupi ikoko sekuru musundakure handipinde mbame munhu kunobvukunura maodhoropu emunhu kweye iye handiudza kandudza pane chinhu kweye muridzi wechinhu asiudza pane chinhu chake sekuru ko zvinhu zviya zvasekuru zvinofamba sei pakuti vanhu vanenge vakagara pamusha tomboti lese munhu akaromba handirika mumba kana kuti mune chikwambo isisu takagara tinenge tisingachioni sei tisingachione isisu chikwambo chiya asi kana imimi sekuru mazouya tinochiona kuti ndo chiri kunze chikwambo chenga akabata but pakugarisana tiri semhuri hatichioneseni maziso kana kuti chambofamba uchirapa nhasi tachimbochionapo zvinofamba seipo paipa zvakanaka ndisaka ichinzi imhepo yemushonga okay zvakafanana muroyi paanopinda mumba muone asi mumba mako mune makakiwa dho wakavhara dho asi varoyi vanopinda mupi vanopinda imo zvinoitika imhepo inofamba neimwe nhau yandida kuti kutaurira vazukuru vangu hazvireve kuti kungodzura zvinhu ndokurapa vanhu mukati musha mevanhu kune uroyi uombe huri muvanhu munoziziva here kuti kungoomberera kuti dai nhinga asangana nechakati ino ndosangana nacho alright ndiwo uroyi hwakakura hwokuti mwana wangu haasi kunditumira chikafu dai mukadzi wake anga afa zvake shuwa mukadzi haite sei hararame saka muna mashoko chaiva ndiwo andori uroyi hwakakura kutodarika kuenda kundotora chimwe chinhu nokuti panyika tichirarama pana satani namwari vanhu vaiva vari tu havane vanhu vavo ndizvozvo satani ane vanhu anomoziva andone gurupu rani atone gurupu rake vanhu ava vari tuka ava ndisaka tichinamata isisu
uyu Mwari ari kuti kunde Satani. Anobanzwa? Kuratidza kuti kune vanhu vanganawo. Kune vanhu vaini. Kuratidza kuti kune mumwe munhu ane gurupu rake risina kunaka. Ane gurupu risina kunaka ndiye Satani. Anobanzwa? Saka isisu takatumwa tiri kufanira kurwa kuti isi tikunde gurupu ripi? Gurupu iroro. Kusara gurupu rimwe chete ratiri kudai. Alright, sekuru tiri panyaya yamamutaura. Kune vazhinji vanobvunza. Vanotiwo pane nyaya dzinomboitika kumashure. Vanozonzi uroyi akasirwa uroyi natete wake. Pane vatomirira kunzwa sekuru kuti chinombonzi uroyi chacho chii kubva pekutanga. Tambotaura isu kuti mudzimu chii chiprofita chekuchechi chii uroyi kusvikirwa here chii chinenge chichiitika sekuru pauroyi. Uroyi ishave rinoiswa pamunhu nemumwe munhu. Ishave rekuti ane kuinge usiku wakarara iwe tanga kubata-bata chite adyara mhepo dzose pani pauri iwewe kuti iye nyango paanofa. Ndambotaura nyaya yekuti chinodzoka mukati memusha mudzimu munhu akaita sei akafa. Ndambotaura muzukuri papo. Kana tete wako vakafa vachiroya mumusha imomo muchaita kuti mwana chi muroyi. Muri panzwa? Nokuti chinhu chakararama chiri mukati memusha wani. Alright. Saka shaveri hasi kuenda iri rinotsvaka pakupotera pakudzoka riri. Kana tete vanga vasingarorwe motoona kuti shuya hasi kurorwa ini tete vanga vasikaita sei vakanga vasina kurorwa. Saka zvinobvisika here sekuru toti munhu hasi kuuda uroyi hwacho iye akapiwa asingaziwe zvinoitwa sei? Mhepo iyi inokamurwa asi haikamurwa nemunhu mumwe chete. Okay. Vangauya vari 7 vari vana vanouya nemwana kutambudzwa nemhepo ipi iyoyo yobviswa mweya utooneka nekuti mweya inenge yakatoromberwa neakatanga nezvinhu zviripo nezvinhu izvozvo. Zvakafanana naso musundagore ndakafa ine musundagore ari kufa chafa inyama yangu. Alright. Saka musundagore acharamba arimo murudzi rwani murudzi wangu. Alright. Pane mbada kubvunza futi sekuru titsimbirira panyaya yeuroyi. Tinozonzwa isusu kuti munhu akaromba handiti asi kuromba kwakaita akagadzira ningi kuti arware nenjere kwatinoti kuroya ameno kana rishona yakanaka handiti. Saka isusu urombwa neuroyi unofambidzana papi? Right. Nauya ndiri kuedza kutaura kuti urombwa neuroyi nekuti kuroya ndokutoitira munhu mweya wakaipa. Ndo zita rinonzi muroyi. Alright. Amwe kana uchitukana ndizvo ibvapo uri muroyi wemunhu maniwe wakuzondijere uri muroyi uchiwewe. Muroyi munhu asina kunaka. Munhu anongogara achifunga utsinye pavane vamwe vake vachirarama. Muroyi haasi munhu anofadza vanhu. Munhu wekuti nyange muri kunondorere nyimimi anenge achitofunga dei dawesa mushonga vaoma vesava. Muroyi nyange ukapfuura pamberi pako nemotikari yako apa anoti dai yabheuka. But hapana chawakamutadzira. Kana ukabereka kamwana kakatururamei anodei kakafaka dakati kari kadiki. Muroyi munhu iwe ari kukuitira zvakaipa ndio muroyi wani ndio muroyi wako. Hakuna muroyi anopfuura munhu ari kukuitira zvakaipa. Ndio varoyi vacho ivavo vese vari kukusungira upenyu vave varoyi ivo vaya vese vauri kana ukaposta chinhu vari kutukira chibando rimbwa yemunhu varoyi vese vavo chisika chiurimbwa yemunhu seuri kuposta zvinhu izvo ndio varoyi venyu vapi ndiwavo kuti havakufarirei. Umashave wakanyozara kuvakadzi. Aiwa ipapo sekuru maita zvakanaka. Ndabva ndaburitsa imwe pfungwa pamataura. Pane vamwe vanhu vanotiona tiri kunoko kwasekuru Musundagore. Vamwe vanoti tichikachi akazwa kutaura nasekuru ataura nen'anga ari kuzorombeswa amanazi chibanda media anotaura anoenda kwasekuru Musundagore ari kuenda kundorombeswa. Munoda kuti kudii sekuru kune vanhu ava vanotaura kudaro? Tinouya koromba here isu kana touya kotaura muri Zimbabwe vazukuru vangu vatori venda vavo vanouya kuzoona sekuti zvavakaona kunzvimbo dzavakaona zvichokwadi here kuti vazokwanisa vachikupupurirai kwamuri. Hakuna munhu anorombeswa asingadi. Vakaenda kunoromba kwanoromboka nepfungwa dzani nepfungwa dzavo. Imi vazukuru vangu pamunai panapa munochita basa rani? Ndichita basa redu. Kuti ivo vazukuru ava vari kunopora kuna sekuru Musundagore kupi ikoko kwavari kuenda kwacho. Nekuti ndati basa rakanaka rinofanira kupupurwa ndizvozvo. Hazvinoti ukaya panapa waromba kana patinopa mwatamaki ngwazi muimbi hazvoti kuyamura nekuti Mwari vanoti unofanira kuyamura panyama nepamweya ndizvozvo. Kana makatarisa mavhidhiyo amwe anoburitswa mumaYouTube Facebook ndobhadharira munhu rendi
nekuti ari kutambudzika handisarudzi kuti ari kuHarare kana kuti ari kupi. Tinofanira kuva tiine mweya wokubatsira. Ndizvozvo. Ndiwo mweya unofanira kunge uri patiri. Mwari vachitituma vakati batsirai kumhuri yedu inotambudzika. Ndizvozvo. Saka inini matumiro andikaita akandituma ina akanditi kana nyange pauri tosvika pauri patodyiwa muri usina mafuta. Siyawo vatengera. Ndizvozvo. Mwari vari kutenda kwawaita kuti uri mutumwa. Uri nhumwa yakatumwa. Nekuti wakatumwa kutika pane zvipo zvakawanda zvinosvika pauri pakutumwa kwaunenge wakaita. Zvimwe zvaunopiwa nevazukuru vari kutenda. Ndizvozvo. Iwe chibva watova nekupiwa kuti kune vamwe vazukuru vako vari kuziva sekuti vari kutambudzika kana Mwari vanofara nazvo. Aiwa ichokwadi. Aiwa tinotenda sekuru nekutaura kwakanaka. So ameno director Taps kana uchinge uine mamwe mashoko ndokutarisa chiringa zuwa chedu. Zvimwe tichangoita mubvunzo yokugumisa. Ndinofunga kuti tichadzoka futi. Handitika. Nekuti mubvunzo dzakawanda. Mibvunzo dzakawanda. Tatadena mago. Machadaiwa masiya kubvunza chakati. Zvakafanana newamwe iwo wacho iwawo watsigiri wedu ku comment section handitika. Tiri kuti ku comment section ikoko kana pane zvimwe zvamuri kuda kuti tikwanise kuzonge tichibvunza sekuru. Tiudze ku comment section tozoona comment yenyu. Then tinozouya futi pano tichiwabvunza kuti sekuru wamwe wazukuru wengu achiti. Wo kuti wazukuru wedu wabatsirike waone chi? Waone mhinduro. Neimwe nyaya ndira kuti ndizise kumhuri yeZimbabwe. Ini handifara kuti vazukuru vangu vagara vakasama handizvo. Ndizvozvo. Ukaona ukabatsira panele pangu panapa inini. Ukaona zvisina kufamba. Dzoka papi? Panapa. Hamuna kana ukaenda kwaDoctor. Unozonzi dzokai navo. Tione kuti vapapi. Kucheck up. Handide muzukuru ari kuti akauya ungoenda uzoenda kutuka sitorani. Kutuka sekuru unotora munyama. Kuti imhepo inosvika pavari. Saka kuti vazukuru vangu vasangana nemunyama handizvo. Ndizvozvo. Musatuke vanhu pakuchirarama panjika. Mwari havadi zvipi? Mwari havadi izvozvo. Farirai vanhu vazukuru vangu. Ini sekuru wechimusundagore ndakatumawo ndikubatsirei. Simba harisi rangu. Simba nderamusundagore. Ndakangoti simba nderangu. Vanotora masimba amusundagore. Vanonarongedza pamwe pacho. Saka ndiri kuti aiwa ini ndokubatsirai vazukuru vangu sunungukai. Vese vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana sunungukai kuuya ndichikubatsirai. Ini sekuru wenyu ndiripo. Uya nechichemo chako ndikubatsire. Nauya ndinowanzokomera ndekuti musatumire mari vazukuru vangu kuvanhu vamusiri kuona. Ipa pano muri kuona zuva ranhasi ndikutaura nevarume avo. Muchaona kune mumwe munhu andovhura peji. Wototanga kuti wozvisa papeji pake nehurukurodza ndiri kuita idzi. Ototi ndini sekuru musundagore. Ini makaona izvozvo mofunga kuti ndini sekuru musundagore ndiri kuita izvozvo. Ini ndakakukomekedzai handina peji randinovhura nokuti ndati nyama yakanaka inozvitengesa igani. Ndizvozvo. Ndakavhura peji ndatoenda kutsvaga makastoma. Kana vaive pamunoona phone number dzangu dzaiswa nevatori venhawava hazvina mbonzouya. Iwe wega ndambudziko rako ndiunopinda munzira uchiuya kupi? Uchiuya kunoko. Handina kuisira kuti uya kwete. Ndizvozvo. Ndaisira kuti muzivi kuti vane matambudziko avo vanozoda kubatsirwawo nesu. Saka vatori vanobva vatikumbira namba sekuru namba dzedu ndizipo kuita kuna vazukuru vavo. Bozi dambudziko ratinoita manje nderekuti vazukuru vacho vanenge kuti tipewo namba hatizokwanisi kupa vanhu namba nyika yese. Ndosaka tichiisa namba paya kuti munhu akangoona anobva atorawo namba otaura nasekuru. Saka nawe iripo ndekutizvo ndiri kukomekedza kumhuri yeZimbabwe kuti vazukuru vangu kune munhu akatovhura peji rine fesi yangu inini musundagore. Vamwe vatotanza kutomutumira mari. Makaona pese pane peji iroro rina sekuru musundagore vakapfeka machira matsvuku vari papeji aiwa sekuru musundagore havana peji ravanovhura vaya. Munovaziva nebasa ravo rakanaka chete nzara kuitira vazukuru ende zvakarena handizvitutumadzi handizviti ndinogona kugona kwangu kunobva kwamuri vazukuru kupona kwenyu nekuyambuka kwenyu ndimunofambisa mbiri yangu ichienda kumberi. Asi ndiri kuzviona kuti aiwa mbiri yangu iri kuenda kumberi. Ndiri kuzviona ndiri kutendai nekutsigira kwamunoita sekuru wenyu musundagore pabasa ravanobata. Handigone zvese kune zvimwe zvandisingagonawo asi mudzimu naMwari ndiye chikukumbira kuti dai vandigonesa zvese ndakwanisa kunge ndichikubatsirai vazukuru vangu kuti shure vazukuru vangu munoda kuti muyambuke. Mune munyama nekuteerai kusungira upenyu mumwe kubereka chirema zvaasina kutarisira. Ndiye ndisingatarisire kuti zvidaro. Asi aiwa ndoti kuvazukuru vangu muve nezuva rakanaka. Nemi makuzotiona ndoti muve nezuva rakanaka vazukuru vangu. Aiwa tinotenda sekuru. Right, Director Taps muchindopendera chirongwa chacho. Alright, tichipetera chirongwa sekuti arakamboita mukoma T1 DJ T1 vakati sunungukai kunyora mibvunzo yenyu mu comment section yamungada kuti nera mangwana tizobvunza sekuru titi hurukuro nawo. Zvizhinji zvinoda kubvunzwa mibvunzo dzakawanda zvesanda wana zvechichi zvakawanda mukanyora tinodzoka futi zvakare kuno
tichitaura nasekuru muchinzwa dzidziso dzavo sekutaura kwangu achiita. Tanga tiri pano paChibanda Media, takabatana neTichkache Media, tichikurukura nasekuru Musunda Gore uno anokuoneka ine mufaro mukomana anonzi Director Taps.